in 5 years I think tingatasumukira zvakanyanya because ndiri kuona talent, ndiri kuona maropafadzo, ndiri kuona kuinspire because kazhinji kuti ubuilde chinhu chiite zvakanaka unenge uchionawo zviramo. Zokwazisai mose vateereri vari kutiona paFacebook, Twitter, YouTube. Nhasi ndine hama dzangu dzakaisvonaka chaizvo. Ini ndinonzi Olin Anderson. Ini ndiri kutaura nani zuva ranhasi? Ini ndinonzi Tendai Chinzvende. Alright. Mostly ndino composer kuimba kwaJojas. Ndinobatsirwa ndakamiririra Arifans ine naye. Yes. So ndinobatsira even pakucomposer kana ndikaisa sketch yangu vanozowederawo flash. Alright. So tinowanzofamba tiri pamwe zvakanyanya. Alright. And he is my manager. Okay. Alright, okay, manager makadii? Tinoitira zvakanaka. Ko sei makada kumanager ava musina kuda kumanager? Ndakada kumanager ava nokuti chokutanga tiri mashamwari. Okay. Chechipiri we are Christians and tinoda musambo wakafanana. Alright. Saka tiri kumanager music. Alright. Yeah. Chii chakakosha pakuve namanager mukoma wangu? Anokugaida mostly patinogadzire dzimbo. Unogona kusava nezvakakwana ungori nechimbo chete. So vanokugaida kubatsira kwemaresources and so on zvinoita kuti music yacho izomire zvakanaka. Alright, ndanzwa muchiti mataura point yekuti maresources, manager, maresources, manzwa nyaya yemaresources yataura. Zviri kufamba sei? Zvandinoita ndezvekuti pakava nesong tabatsirana kugadzira song yacho takuenda kunorekodha. I make sure kuti mari yacho iripo. Takutaura zvemarketing, I make sure kuti tatsvara zvaro marketing yedu yaramba zvakanaka. Alright. Makatanga rini kuda kuimba? Why makasarudza gospel music? Why musina kusarudza muchongo dzetraditional dzembira nehosho? Thank you so much. Gospel yakatogara iri matiri. Tiri vanhu vanoenda kuchechi. Chechi yedu is United Methodist Church. Alright. So tinonakidzwa nekuimba zvekwamwari. Other than zvimwe zvese tinoteererawo vamwe vanoimbawo zvimwe. Chatinoba ikokoko kamuimbire nekamugadzirire kenziyo. Isusu tinomhanyira hedu kugospel tochigadzirawo dzedu chatinofunga kuti ndo zvinonakire vanhu izvi. Tichifamba takadaro. Saka munoteererawo nziyo dziri dzegospel? Tinoteerera chaizvo chatinoda unyanzvi uri parombo. Isusu totsvagawo kuti tomisawo sei dzimbo dzedu tiri kuimba tiri kugospel saizvo. Alright, project yedu yatakatarisana naye yatoda kutanga kushare kune mafanzi inonzi uye chii chakakuinspire kuti muitange? Project yatinayo so far kana kuti track yatinayo inonzi Hatikundikani. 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 Chakandinspire ngechekuti Mwari watinorama uyu hakuna patakawerenga paakanzi akambokundikana. Ende kana takutarisa upenyu kusvika patiri panapa, meaning to say hatisati tatokundikana. We are still going, meaning to say tichina Mwari vari kutotipusha kuti tiende zvichirwadza zvichirema but hakuremerwa kana kurwadziwa hakusi kukundikana. Okay. Totoramba tichipfuurira tichiende mberi. Ko vekuchechi vari kusapota sei manager? Vari kusapota muimbi wenyu sei? Vekuchechi vari kusapota zvakanyanya nekuteka maCD nekukurudzira. Chakanyanya chatakaita chandinofarira ndechekuti handifariri support yokutengerwa, handifarira support yokukurudzirwa. Muzoenderera mberi. Enderera mberi. Saka izvo zvinotifadza seri kuti vanotiendere bhora mberi. Saka tiramba tichienda mberi zvakanyanya. Mukoma, zvangonzi hanzi tinoda support yebhora mberi. Ko yekutengerwa haina kukosha futi. Tinoidisisa kwazvo. Yekutengerwa tinoida. Asi ukaona mazotengerwa ndonga vanhu vati bhora mberi. Kana vachiti zvamurikuita hausi kutifadza, meaning to say havangazotengi. So vakaita apa zvatinakira kuti aihe zvimwe toramba chienderera mberi kuti varamba vachititengerazvo.
varamba vachiona zvavanoda. Okay, mune vaimbi here vanokuinspirewo murwendo rwenyu rwekuimba? Yes. Inini muimbi wandinodisisa ndiCharles Charamba. Alright. Yes, ndinoteerera manzwi ake nekuimba kwake inondiitira zvakanaka. So far mamutare munomu maimoyo. Yeah, I like kuimba kwavo. Vanoimba zvinobve pamwoyo zvichibva zvaenda. Ndo zvandonyatsotsvakisa munhu anoimba with passion, munhu anoimba achizwa zvaari kuimba. So ndinoteerera dzimbo dzavo dzinondiitira zvakanaka. Ndinebvunzo ndogara ndichibvunza vaimbi ndichida kuona vision nezvavari kuona mberi. In 5 years manager, muimbi wenyu tomuona ari ku 5 years. In 5 years, I think tingatasumukira zvakanyanya. Because ndiri kuona talent, ndiri kuona maropafadzo, ndiri kuona kuinspirewa. Because kazhinji kuti ubuilde chinhu chiite zvakanaka, unenge uchionawo zvevamwe. Saka tinotenderera tichiona zvevamwe tichiuya tichibuildawo chedu isusu. Anzi kondo inovaka imba yayo nezvakasiyiwa nevamwe kana zvainoona kune vamwe. Saka tinovakawo nezvetiri kuona. Manzwa amweni vachitaura kuti anoinspire chaios naCharles Charamba naMaimoyo vachiita mashows avo tinoenda tichinoona, even music avo tinoteerera tichibuilda from there. Tinotora kwese nziyo dzekuchivanhu, nziyo dzekuchechi, tobatadza dzita dzekuchechi. Tikatora chinenge chaitwa kuchivanhu tinochichinja tochiita chekuchechi. Saka ndiri kuona tichisumuka zvakanyanya nokuti tinoona zvakawanda. Alright, amena ndikumbira henyu tichipendera chirongwa message yamungade kusiyira kune mafanzi enyu vari kukutsigirai, vacharamba vachikutsigirai? Tisapotei muchaona zvakawanda. Bhora mberi. Bhora mberi. Hanzi mukafidha mombe yako kana gwayana rako richakuitirawo mari yakawanda kumaketi. Handiti. Saka mukatisapota tichaitawo zvinhu zvikuru tizomani kunosapota. Contact 0774 033 434 then 0773 035 206. Handitika. Thank you so much hama dzangu. Isi ticharamba tichikutsigirai tichitiwo bhora mberi. Ndichakanda link yemusic vanhu vatotanga kukomenda toenderera mberi. Thank you so much. Thank you so much. Welcome. Okay.